Vadiwa tari tasvika muchikamu chechitatu tiri muchirongwa Mai Chisamba show umo tiri kutaura mvura inosiririsa, mvura inorwadza, nokuti tataura kuti mvura ndiwo upenyu, mvura ndiwo musimboti wemusha. Asi ngatichibva pane dzimwe tsumo sekutaura muchikamu chataita chapfuura ichi kuti ngatirege kuti mvura haina ing'anga, nokuti kana tichiti mvura haina ng'anga tiri kutaura kuti mvura yese chero iri mvura haikuvadza haiti sei. Zviri kupokanwa pano nachiremba kuti mvura inokuvadza. Regai ndimboenda pana Baba Chideme. Baba Chideme, kunetsa kwaita mvura uku Muguta, kuti vanhu vanomuka pakati peusiku nemigoro vachienda vachishaya mvura vachidi, tochiti kukoniwa here Vachideme kuti basa ratadzwa zvaro? Kwete, hatingati kukonewa, nokuti ndirawo kuti nderanyadenga. Mukaona guta reHarare kubva kuna meya kuenda kumachairpersons emakomiti, vanocheya komiti yeEnvironment, kansila Kadzombe, vanga vachitaura siku nesikati kuti tiri mudambudziko gurusa. Dai hurumende yanzwa kuchema kwedu, yati dambudziko riripo iri radambudziko raakuda kuti riitwe muonera pamwe chuma chomuzukuru, kuti vaya vane mari dzavo dzavanobatsira pamatambudziko vapindire tione kugadzirisa nyaya iyi. So kana dambudziko rakadai riri redenga rekuti hakuna kunaya mvura yakawanda, haringanongedzerwe munhu kunzi wakakonewa, asi kuti vanhu vakuchifanira kuisa musoro pamwe chete, voona kuti ndezvipi kuitira mune ramangwana. Todzokera kunyaya yamambotaura iya yekufusha mvura, toti zvii zvoda kuitwa kuti ramangwana tisamuke tiine dambudziko rakadai. Ndo paya panouya panonzi kwakuda madhamu matsva eHarare, nokuti madhamu aya ari paya akatanga kushoropodzwa kuma1972 kare kareko, zvichinzi mvura iri mumadhamu aya nekukura kuri kuita Harare haitiendese kumberi. Tichasvika pekuti mvura iyi ichaita kunge madhaka, inova ndiyo nguva yatasvika iko zvino. Kuine kuridziro yekunzi pakagadzirwa maplani emadhamu vanakunzvi 1976 kunzi vanakunzvi vavakwe. So ipapa ndo pataa kuchiti chuma chomuzukuru tochiita sei kuti muzukuru afare mangwana amuke achifara. Ndo pakunzi iko zvino izvi pane urongwa hwekuti kanzuro yakaenda ikainochema kuhurumende, pakunzi pakugadzirwa chirongwa chekuti mari yekunzvi inge ichiiswa pamwe chete kuti kunzvi ivakwe. Asi kunzvi iri yoga ikavakwa haibatsiri zvakanyanya, nokuti vanhu vawanda muHarare. Kwakuchida kuti vana Musami, vana Mazowe, vana Muda, kuitira vana Chitungwiza, madhamu iwayo avakwe. Zvozotorawo futi nguva yakati kuti kana madhamu aya avakwa taakusenzesa mvura yakati chenei, kuti madhamu atinawo izvozvi Manyame neChivero ange achicheneswa. Nokuti tikaenda tikanogadzira kuya kwati kunonzi kunana Feu nana Krobra kunocheneswa mvura inenge yabva muzvimbuzi, mvura iyoyo ikachicheneswa zvinoreva kuti tikatorawo nguva yakati kuti madhamu ayo anotangawo kucheneswa. Ine manatural processes anozoitika munzizi mumadhamu kana tachenesa kunocheneswa mvura inobva muzvimbuzi kuya yatinoti waste water. muchiri ipapo Vachideme, pamwe tingapatitse vanhu, asi chokwadi chakanaka kuti vanhu vedu vadzidze, nokuti munoziva kana tisina kudzidzisana ndosaka takudaidzai. Kana tisina kudzidzisana, kana tisina kutaurana chokwadi, tinenge tichingonetsana, nokuti mazuva ano vanhuka hatichatanga kuti nyaya ikangonetsa taisa kumatongerwo enyika, nyaya ikangonetsa taisa kumatongerwo enyika. Hatisi kuda kuisa kumatongerwo enyika kana kuti tinetsane kana kuti kudii. Isu donzo redu nderekuti tonatsa sei kuti vanhu vararame. Mataura imi kuti tinochenesa mvura inenge yabva muzvimbudzi. Kuzvimbudzi vanhu vatiri kutandadzana navo tese tinoziva mabasa anoshandika kuchimbudzi. Mvura iyoyo munenge muchiichenesa kuti izonwiwa here? Mvura iyoyo munenge muchiita sei? Inochena here zvekuti iyo mvura yambobvakachira imo muya muchimbudzi muya yozopedzisira yamugirazi sezvamuri kuita Vachideme izvi? Wongu ndiyo mvura iri muna Lake Chivero na Lake Manyame. Ndo mvura yekuzvimbudziya? Mvura yekutoitwa recycling yazvoti pachirungu kutenderedza. Inoti ikabva uko kumoto Jeffrey ichiuya mudzimba, toisenzesa mudzimba, yopinda nemuzvimbuzi medu, yopinda nemumasingi edu, yodzokera
kunocheneswa mvura inenge yabva muzvimbuzi kufeu nekukrobra, yonocheneswa yodzoserwa muleki. Imwe yacho inoendeswa mvura ina, imwe yacho inenge yakati imwe inoendeswa kunodiridzira munofura mombe. Ndizvo tinokutendesai nekuchekesa zvakanaka vachidemi. Tinoziva kuti vamwe vanenge vozuzuma. Ichi ndechimwe chirongwa chatinofunga kuti Mai Chisamba nematambudziko atinosangana nawo kunana feu nana krobra, taitokumbira kuti semapurogiramu akaita seaya timbomaitirawo ikoko vanhu vachiona zvinhu zvavari kuisa mumvura dziri kuuya uku. Kuri kubuda zvipunu, kuri kubuda madhirezi, imbwa dzakafa dzega tinodziona dziri munana mukuwisi dzichibuda ikoko. So even kune vamwe vanotorasa vana. Handiti matambudziko atinosangana nawo ekuti vanhu ipapo regai nditendedzei kumbotaura nevari kudzimba. Vadiwa vatariri, regai ndidzoke kwamuri. Muri kunzwa tiri kunyatsotaurana chokwadi pano. Tiri kunyanyochema tichinyunyuta nemvura ine tsvina nechimurudza baba Chideme vari kutaura kuti isusu hatisi kuchengetedza utano, hatisi kuchengetedza utsanana. Imbwa ikafa tinonorasa mumvura, tikawana chimwe chanetsa zvaora zvinonorasirwa kumvura. Ndozvavari kutaura pano kuti zvese izvozvo zviri kuita mudungwe kuenda kumvura yatinonwa. Zvino mvura handiti tiri kunzwa pana kuti inotozosukwa ichizodini, asi tambopireiko basa rakakura kudaro? Nekuti kana mvura yasvibisa, manzwa zvataurwa pano vadiwa vatariri, kuti inodawo mishonga yakawanda. Ko, mubvunzo wangu ndewokuti mushonga wakawanda uriko here? Uri kuwanika here? Uri kutengeka here? Vachideme ndichadzoka kwamuri. Regai ndimboenda kuna Chiremba. Chiremba, mataura nenyaya yekurapa mvura, kusukwa kwemvura kuye kwatataura. Tinoziva kuti kana muri muzvipatara imomomo, ukange uine mishonga yaunonwa iwe, unotanga wabvunzwa naChiremba kuti munonwa mapiritsi api? Iwe uchitaura kuti ndinonwa mapiritsi aya, mapiritsi akati. Unonzwa Chiremba achiti ana achida kukunyorerai aya, handichakunyorerai nekuti haazopindirana neaya. Saka ininiwo toda kungonzwa takamirira veruzhinji kuti mishonga inobuda mumvura iyi, inogeswa mvura iyi, haipe vanhu here zvirwere zvamangwana? Haitambudze here vanhu mangwana? Ndoziva kuti pamwe munhu haakuvari nguva iyoyo, pamwe kumberi uko haiite here sekafira mberi. Munenge makazviona kuti iyi kunyange munhu anonwa mishonga iyi zvinofambirana, kunyange munhu anodya kudya uku zvinofambirana. Imbopindai Chiremba tinzwe. Totenda. Mumvura inouya iri papombi yatanchiti inoda mishonga yakati kuti ichenese. Ine atinoti mitemo yayo yekuti inofanira kunge yakaita zvakadii kuti ichipinda mupombi izonwiwa nevanhu. Zvinhu zvakatotariswa organization yezveutano inonzi World Health Organization. Itori nezvainotara kuti unofanira ngwati 1, 2, 3 zvakadaro kuti uzonzi iyi mvura iyi chiibudisa iende mupombi. Saka zvinhu zvatinotarisa isusu sevanhu veutano kuti mvura inobva hayo kuHarare water, asi isusu tinoitarisawo tichitarisa kuti ine chii chainayo, ine makemikawo here, ine maayoni here, ine utachiona here. Saka zvinhu zvatinototarisa mazuva ose. Titori neatinoti nzvimbo oro muchirungu anonzi masentinel sites ekuti tinotora mvura yepapombi yedu tichingotarisa kuti mukufamba kwayo kubva kuMorton Jeffrey oro kubva kwavati kwakavharwa kwaChideme kuti ichiri zvairi here, zvainofanira kunge iri here. Saka zvinhu zvatinotarisa. Saka tichitarisira kuti zvisazokonzesa zvirwere. Saka patine zvatinowanzotarisa hatisatamboona dambudziko mumvura inouya nepapombi zvatingati tingatya kuti izvi zvazvichaiti kuti vanhu vanwe. Tinokutendai nokuti muri kunyatsojekesa zvakanaka, tiri kunyatsobvunzawo mibvunzo nezvinobata vanhu nezvinorwadzisa vanhu. Pano muri kupiwa simba radzo yekuti inwai yenyu mvura yenyu makasununguka, inenge yatomboongororwa, inenge yatotariswa. Ngatisangane muchikamu chinotevera.